Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuporesa self-image uye nzira dzinokubatsira kuvaka mufananidzo wakanaka wega uye kuzvivimba zvakare. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva unotanga kuona sekuti hauna kukwana, hauna kukodzera kana kuti unonetsa. Unonzwa kuzvidzikisira, kushaya chivimbo uye kurota zvakaipa nezvako wega. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuporesa self-image yako uye kuvaka mwoyo une zviremekedza. Kuziva source yenegative self-talk. Chokutanga, nyatsoona kuti mashoko akaipa aunozvitaurira ari kubva kupi: childhood, relationships, trauma kana pressure yeupenyu. Kana waziva source, unotanga kugadzirisa zviri kukuvaka mukati zvisiri izvo. Shandura mashoko aunozvitaurira, rewriting inner dialogue. Kuzvitaurira zvakanaka kunopa simba. Panzvimbo pekuti handikwanisi, tanga kuti ndiri kudzidza. Shanduko iyi inochinja maonero ako pamusoro pezvishoma nezvishoma. Celebrating small wins. Wega kana uchizviitira zvakanaka, chiremerera. Kunyange zvishoma, kumuka nenguva, kuita basa diki, kurara zvakanaka. Izvi zvinovaka chivimbo uye zvinoratidza kuti unokwanisa kukura. Kuzviremekedza mubody and appearance. Kuramba uchizvifananidza nevamwe kunokukuvadza self-image yako. Ita zvishoma zvinokuita comfortable. Grooming, hygiene, small style changes. Kana uchitaridzika zvakanaka kwauri, unonzwa zviri nani. Kuzvivakira boundaries. Self-image inopora kana ukadzidza kuti kwete inyanzvi. Dzidza kuchengetedza energy yako, kuchengetedza pfungwa dzako uye kusarega munhu anokuderera. Boundaries dzinovaka dignity nerudo kwauri. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuporesa self-image yako. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira unokosha kupfuura zvaunofunga.